zvipatara hazvina chinhu. Vanhu vari kuuya kuzozvarira kuno kunze kwenyika. Iko kuno kuti akuchajwa just kungo 3 days chete kana 4 days kuzvarira muchipatara chemuno. Wese is around more than 2,000 rand. Otherwise waita futi wangoita mistake ukaita operation, vanhu vari kuchajwa ma 5,000 6,000 muno muSouth Africa. Imi muri kuita zvokutamba, muri kutadza kubhadhara madhokota namanesi nekuti vari kuplay a big role. You see, maticha ari kutambura, hamusi kukwanisa kuvabhadhara. Maticha arimo ndiwo anogadzira future yevana vedu. Saka ari kuita future yenyika. VaMugabe vakasungwa vakatora madegree 3 vari mujere munguva yaSmith watinoti wakaipa. Isu tikasungwa, Blessing Mhlanga wakasungwa akarambidzwa kuti unyora test yaifanira kunyora, maexam aifanira kunyora. Saka isu toda kuti tichikombewa kuti government yanga yakanaka ndeyani apa. Takuona kuti yaSmith yanga yakanaka kuvhura yenyu. Because yaSmith yakatenda kuti Mugabe anyore ari mumacells, akatora akawana madegree 3 akasungwa. Isu kungoenda kujere unodzoka uchifa wapoisoniwa. Saka isi tiri kuti isusu yaSmith government yanga isina kunaka here ipapo. Saka toti kana kuri kuti chikomrade chenga muri kushandisa maichishandisa muchiitira kuti mugoti tisu makomrade tinotonga idzoserei kwayakabva toitora toziva matorero atinoita. Iko zvino muno muSouth Africa varungu vakutogwa vachiiswa kuAmerica, hatizivi zvora kuitika muno. Pamwe kurwa nemasanction, pamwe anoita hondo, hatizivi. Murangero kuti Israel yakambopromisa naLedipando minister muno kuti tiri kuzokuroera mabhomba tiri kuno mushure mekunge achifambisa nyaya yekuIsrael. Saka hatizivi kuti chii chaitika muSouth Africa, because South Africa iri kubatsira vanhu vakawanda vanova mavengi venyika dzakaita sana Britain naAmerica. Zvino hatizivi kuti uchakurirwa ndiani. Saka isi tiri kuti please, comrade Chiwenga akuona kuita gambling nesu. Comrade Geza muri kumira tiri kuzviona munesu. Saka isusu hatisi kudzokera mashure, comrade Geza, ticharamba tichienda mberi. Asi imi zviratidzei kuti muri pavanhu, comrade Chiwenga. Kana vasikabudikiri, comrade Geza, tinemi tinoshanda nemi, toita imwe means kuti tione kuti tingawana ani nani watingamira naye zvinhu zvitange kufamba. Paite mastructures tione kuti tiite vanhu kwese kwese, tozwa maitiro atinoita kuti kuwanikwe vanhu muZimbabwe ikoko. Vavone kuti chii chinoitika kuti hondo haitange here apo. Nokuti already izvozvi hondo yamakatotanga kudhara iyi, yamakatotanga kutambudza vanhu veZimbabwe. Mwakanaka ndini wenyu comrade Madzana. Ndonzi comrade Madzana. Ndoitira kuti zvigananda naizvo kana zvichizviwa zvinditevere. Zvinoriziva zita irori, zvinoriziva. Tiri kunzwa comrade Geza vachitaura zvinhu zviri kuvhundusa kuti shuwa mari iri kuenda zuva nezuva, masikati, usiku. Tachiziva kuti Wikineli uri kuluta mari yematenda naTongwarara wake. Asi tiri kuhwa uchi nevashandi macivil servants vatiri kutemba kuti pamwevo General Chiwenga ndo vanhu vavachashandisa kubatsira isu revolution yedu kuti igone kufamba zvakanaka. Ndiri kureva kuti tachitarisira kuti mageneral mamwe tichange tinawo, sezvo comrade Geza vachigwira mageneral ari kupera kuurawa naMnangagwa. Zvino mageneral iwayo kana comrade Geza vachiti akatengwa futi akupiwa ma10,000, vamwe vachipiwa ma35,000, kureva kuti pamwedzi vanohora mari inosvika ma200,000 rand. Uye we35,000 unohora mari inosvika ma700,000 rand. Hanimozviona munyika inotambugwa isina, ine mashopu ari kuvhara. Ndine mubvunzo usina mhinduro. Mukati merevolution yedu iyi tatichizwa kuti comrade Geza is the head of us. Asiwo vari kuti vane vakuru vari kumberi kwavo vakaita sana VP Chiwenga. Zvino isu tachitevera comrade Geza zvichibva nokuti vari kumiriravo isu nemarights edu nokutambura kwedu, nokuda kuti ndo zvedu zvatakatanga zvokugwisa hurumende iyo vakauya kuzotungamira. Saka tinavo comrade Geza ende hatingavasiyi. Asi tava nomubvunzo kuti kana mageneral ose ava kudya zvakadai so, achasiya kudya here achimira
naComrade Chiwenga. Mumwe mubvunzo ndokuti kwaava Comrade Chiwenga vice president wedu uri kutarisirwa kuva the next president, vari kuitei mukati memmbavha idzosi? havana here zvavo zvavari kudya? Nekuti hatisi kuona saini yekugwa kwavari kumboita isu, hatisi kuiona zvakanaka-naka. Vari kumukira kubasa, vari kufamba nemota dzinodhura idzodzo, vari kuita chimwe nechimwe chinodiwa, vanotowirirana, vanotofamba inosekerana. Ndoziva hangu kuti vanhu vanogona kusekerana vachigwa. Asi kusvika rini tichidla nhoko dzezvironda? Nekuti kamari haiperi kunaka, vari kutonakirwa Comrade Chiwenga. Munhu ari moto ndiComrade Geza. Iyo zvino havasi free kufamba nekuti vava muvengi wevanhu vazhinji vezvigananda izvi nevanotsikira zvigananda, vatova enemy Comrade Geza. Saka tiri kubvunza Comrade Geza kuti are you satisfied na kuti imimi muri kuti Comrade Chiwenga tinavo? Kana tisinavo Comrade Chiwenga, kana vane chikwata chavo chemasoja chavakataura nacho nemamwe majenerali avakataura navo, ngaite action. Tiri kumapa 2 weeks 3 weeks pange paita action, vauye tibatsirane. Asi kana tikaona 2 weeks zapera kana 3 weeks kutanga iko zvino, kurova tichiti 3 weeks toreva kuti vangaita mangwana kusora mangwana kana 1 week, tikaona dzapera isita kutozova kuti aiwa Comrade Chiwenga vatengesa revolution, Comrade Chiwenga vari kuurayisa vanhu nokuti vanhu vari kusungwa, vanhu vari kuda kutourawa, vamwe tiri kutofonegwa nokufonegwa pano muchitiona takadai so. Saka ivo Comrade Chiwenga kana vanesu muhondo iyi ngavaratidze kuti vanesu, ngavarezaine basa iri ravari kushanda vachishandira zvigevenga zvigananda mari ichipera, vabuye tipinde nemajenerali mashoma iwayo aripo iwayo, tipinde muhondo iyi tidzinganise zvigananda. Iyo zvino taakutora nguva yakareba takangomirira tichingotiwo nokuti hatakatarisawo action dzavo, nokuti variko kumusoro ikoko kunova kune zvimwe zvombo zvikuru zvenyika zviri kutambisiwa, mari yenyika ichitambisiwa, ichiita zvombo zviri kuchengetedza vanhu vanoba mbavha, vachisungana vanhu vari kunyunyuta vachinyunyutira nyika isingararami zvakanaka nokunyimwa mabasa nemari kuti tiwanewo mari yekuti tirarame semhuri. Hatina kujaira kutengerwa mota kana kuita zvokuchengetwa naWikinel, nokuti hatisi vana vane Wikinel isu pano. Murume umwe noumwe unoda kuti azvishandirevo, agone kutengera mhuri yake nevana vake achitengerawo motikari. Ivo nguva iri kutopera nefuture yedu iri kupera, tadzoka paya pakambotaura na President Tsvangirai vachiti vamwe venyu muchasvika unochembera, muchasvika unosvika kuwana pension musina bvura mamboshanda. Saka isu hatichatenderi kuti parambe pachipera nguva refu kudai tichingoti aiwa tina Comrade Chiwenga. Comrade Chiwenga hakuna kutengesa revolution. Imi vanhu vose vari kutarisira kuti murimo mukati, kana murimo ndini Comrade Madzana ndiri kutaura ini. I think Comrade Chiwenga munotoziva zita irori, kana muchitiziva munoziva zita irori Comrade Chiwenga, nevamwe vanoziva zita irori. Saka ini ndiri kuti uyai imi muratidze kuti muri kuvanhu, vanhu vari kutambura, vanhu vari kusungwa, vanhu vari kuda kuburawa. Imi muriko, resainai ikoko pauvice president, vaise Kembe Muhadhi uyo waakufa ari pachigaro, aise Kembe Muhadhi. Imi muye mupinde mukati nemajenerali, toda kuti nyika ikamuke nepakati, vanhu vave vamwe vari kusaidi kwenyu zvichitoonekwa sezvakaitika kuDRC. Takaona isu Comrade Corneille Nanga vakatora buda pachena kuti ndiri kuvanhu, ndine vanhu. Imi muri kutei? Imi moda kudla here zvakafava sehonye? Comrade Chiwenga, ndine message yandiri kutumirai kuti uyai kuvanhu before 1 week, before 2 weeks, before 3 weeks. Taona musina kuuya, tozwa kuti madotarisa side ramuri rakatokunakirai. Asi kana mukaratidza kuti muri kusaidhi ikoko zvakanaka, isita kutoshanda izvo kuti ima hamupo, takutotora the next step kana the plan B. Plan A inenge yafeila. Revolution yamageza iyi hatisi kuzorega. Chero vageza chayo vakadzokera kumashure vakati aiwa ndadzokera mashure handichadi kana ndaresigna, ndati revolution icharamba ichishedzwa kuti geza revolution chero mabva, nekuti tichikoshesa
mashoko enyu okutanga kana mapolicies enyu anomirira vanhu ndo atichashandisa michero musipo. Saka tiri kuti vanhu, Comrade Geza makamira nevanhu kusvika zvino tinomira nemi, tiri kuti pamberi naComrade Geza munesu muri pavanhu ndimo matinoona. Comrade Chiwenga hativavoni, ngavabuye kuvanhu. Kana vasingabuyi kuvanhu, Comrade Chiwenga hatichakutauriri nezvenyu murevolution iyi. Hondo inototanga anytime, hapana usingagoni hondo. Vanhu vedu already masoja kare, vanongoda chete maammunition, tinoziva kokumawana. Saka tiri kuti Comrade Chiwenga hakuna kukanganisa history yenyu. Uyai kuvanhu, uyai kuvanhu, uyai kuvanhu. Ndiri kushedza ndini Comrade Madzana, ndiri kuti uyai kuvanhu. Hakuna kuita zvamuri kuita izvi muchingopfava, isu nguva yedu iri kutopera. Abe musakanganwa kuti isusu tapinda mukati menyati, munogara nyati tisina imbwa. Tapinda munyati tisina imbwa, comrade. Tapinda munogara shumba tisina pfuti. Saka imagine chii chiri kuitika ipapo, topera kuurawa tese. Imakanyarara muri koko. Comrade Chiwenga hakuita zvokutamba imi. Muri soja, muri moveti, makatrenewa. Saka zvamuri kuita izvi chisoja here ichi. Tiri kuti kana muri pachena dzokai, uyai kuvanhu tione muratidze kuti mamhuko kuzvigananda. Ndii makatanga kuti pasine zvigananda. Uyai kuno tichashandisa zita iro, chero mukaramba, chero mukainda, mukarega kuuya, zvigananda zvinofana kuinda. Ndii makazvitanga mukataura, tikazviona tichichokwadi chamataura. Saka isu tiri kukumbira Comrade Chiwenga kuti uyai kuno tiite hondo iyi. Masoja edu vaduku avo tinavo, tine vazhinji vatiri kutotaura navo isu vatinowirirana navo. Vaduku vepasi vari kutiudza zvose nekutambura kwavo kwese. Asi kuti vanotyazve zvamakavaudza kuti haiwa mufana kuteera komandi inobva kuvakuru. Zvinovageza vafumura kuti vakuru vari kudya muchifa nenzara. Saka imi Comrade Chiwenga tikatanga hondo, masoja ese maduku aya anouya kusaidi kwedu zvisina kana even mubvunzo. Tadotaura navo tapedza, vaduku vose totaura navo todowirirana. Handiti vakomane vaningina vedu vatinongogara navo kudzimba. Hatirwi, hatidi kurwisana nemi muchitikamura muchiitira kudya isu panapa tichikona kuunza 12.5 kana bhaketi reupfu pamba kana lofu yechingwa patebhu. Toda kuti tive nedignity. Vana vedu vachitimanyiravo tichisvika pamba. Kwete kuti uchisvika pamba mwana unotarisa kudivi achiziva kuti zvangofanira baba vaya vasina chinhu. Madzikisira. Varume vekuZimbabwe havachava varume, havachava vana baba. Vanhu vaisvika kutizira kunyika dzokunze vachitsvakawo greener pasture, but kunze ikoko tiri kukuyiwa semapete. Comrade Chiwenga, shandukai, chinjai. Comrade Chiwenga, VP Chiwenga, ndati shandukai. Tiri kuda kuti kana mashanduka imi mudzoke kuvanhu, muratidze kuti muri kuvanhu, kwete kuita zvamuri kuita makanyarara izvi. Hatizvidi. Tichiri kurangarira Comrade Chiwenga, imi tiratidzei mutendeuke kuti mashanduka. Mune pamakati manesa astrike imi mukavadzinga basa vose, vakadzingwa basa zvikanzi hakusina, vachistrikira mari iyoyi. Saka mavepi nazvo, tendeukai kuvanhu kuti aiwa indadzoka ndoda kuti zvakati zvakati. Tiri kushamisika tichiwa Gambakwe achitaura kuti mukavhotera Comrade Chiwenga munhu wese uchahora $15,000. Haikona kutamba namafeelings edu imi. Mozova muri kutamba namafeelings evanhu. $15,000 aya muri kutaura tichahora kana Comrade Chiwenga ngazvisatagwa naGambakwe, zvitaugwe nemi. Tigokubvunzai nekuti tofanira kuti achikubvunzai mibvunzo ndokuti revolution isimbe. Muri kuona kuti zvinezvi vanhu vari kungoti tiri kuita zvokutamba, vari kuita zvokutamba. Vanhu havasi kuona kuti zviri serious because havasi kuona. Munofanira kubudikira muchitaura pamuri pamakatsika imi kuitira kuti vanhu vagone kusimba simba. Kana musipo tiziva kuti hamupo, toziva kuti already muri mutengisi, toziva kuti tomira sei, toronga sei chikwata chedu, tomira takadini. Nekuti zviripo zvokuti mutange zvinhu zvokuti muone kuti ndevapi vanomiramira movapedza vese movauraya, kosara vasingagoni kumiramira. Saka tiri kuti Comrade Chiwenga, budai pachena. Ndikare muchishanda muchihora, muchiri kuda imwe mari yechi mukuzvigananda. Muchahora zvakanaka, nyika yanaka. Nokuti tinoda kushandisawo kuzikamwa kwenyu, mune zita guru. Takakuona makatomira even naJoe Biden wekuAmerica, former president.
Saka toda kushandisa mumvuri wenyu iwoyo kutoti mufambe muchindawo kumativi kwenyika kwese kwakasiyana siyana muchibatsira kuti vana vari kutambura asi musiri pasi paMnangagwa. Toda kuti isu mutovuya kana muripo zvinowedzera chirunzi zvinowedzera chiremerera, asi kana matobva garai matobva tizive kuti hamupo nokuti hamusi kubuda pachena. Toda kunokushandisaivo kuti tikutumei kuti ndai kwakati tipei zvombo. Tinoziva isu kuti zvombo kana mukatipa zvombo tinozvishandisa sei, asi kana mabva aiwa tinoziva futi kuti tozvitora sei. Patotora ikoko toziva kuti hamupo, totoziva kuti patatokuonai muri chigananda nemi. Saka hatisi kutukai, with due respect tiri kuti be clear, muwe pachena, mukwanise kuonekwa, tione kuti muri kufamba muchiindepi. Musangoti imi kana maodzingwa saMnangagwa waitaurira mudengu, kana adzingwa ndopamofunga kuti ndauda vanhu. Ndimi makatora Mnangagwa imi mukamupa nyika iyi kuti svika apa, ndimi makazviitisa. Saka tiri kuti huyai mugadzirise zvinhu zvenyu zvamakaita mune isu, tione kuti mune shungu yenyika yenyu. Nekuti kapamwe zvino muri kutotendana henyu kuti wakandidzosa ndandavurawana Mugabe, wakandidzosa. Hatichazivi manje, vanhu vane mibvunzo yakawanda. Ndiri kutaura ndisingazvitauriri ini pachangu. Tiri kutaura mibvunzo ine vanhu vose ava vari kubvunza kuti chii chiri kumboitika. Hatidi kuraundiwa muimba yeraundi, tichingotendera mumba yeraundi, tichingotenderera, tobvisa rimwe gudo toisa rimwe, munda unongopera. Imi kana imimi Comrade Chiwenga musiri gudo rakafanana Chiwenga, rakafanana Mnangagwa, uyai kuno kuvanhu muti vanhu tiri tose, zvigoverengwa zvizikamwa kwese kumanewspaper nemaindaneti nemasocial media kwese kunyika dzose dzakasiyana idzi. Tozva tiri pamwe, totaura kuti isusu tiri vegeza revolution and Chiwenga. Asi ko zvino kana musingabuyi toziva kuti isusu geza ndewedu watinaye and tinoihwina chete nyika. Munoda kana mudi tinokudhiraivhai, tinokuchovhai, nekuti angoti tsverere chete tokuchovhai. Hatimbokweri kunanga pamuri, toziva kuti tinochovha vanani vatinochovha ivavo. Kana mukaona kuti vanhu ivavo hapasisina, vanhu ivavo vatiza vasarenda, ndo pamuchangomanya moga musingamanyisiwi. Ndiri kupai message muzive kuti we are stronger than you. We are stronger than you when you were fighting in the time of Smith. Because already we are busy watching you. Don't think that we are not watching you. We are watching you and we are waiting for you. We are observing you. Tiri kutarisa tsoka imwe neimwe yenyu muri kufamba naye mazuva ose. Nekuti mukaona nyika yedu ikasvika tikanotanga kuicheka kubva kwese kuona mvuma kwese tichivharira uko kusingachafambiki, shuwa kutaura chokwadi muchaona kuti vaya vekugoma vaya vekudRC munovati vakasimba, muchatoona kuti havana kusimba ivo vaya. Already makatraina vanhu mukavarega vakaenda kunze vakatambura vakadini. Hatigoni kutambudzwa munyika medu semaforena, toitwa semaforena munyika yedu. Toenda kunze kwenyika toenda futi semaforena, tiri kunze kwenyika. Saka tofanira kutizira pai tizvisunge here netambo tife isu. Hatingaiti zvinhu zvakadaro, kunotofa imi. Saka tiri kuti budai pachena, tanzwa kuti majenerali apiwa mari, imi majambiwa here vaChiwenga. Kana mapiwa mukaramba, budai pachena mutaura kuti ndakapiwa ndikaramba. Kunyarara kwenyu kwosakoti siyatire mibvunzo yakawandisa. Uyai kuvanhu kana kuti zvoita neimwe nzira. Muri kutinonokera, isusu tiri munyati, apa hatina imbwa. Saka nyati dzouraya ndika tapinda munyati. Ndimatipinzisa munyati idzi, mukatiudza kuti ngatistrikei nyika toihwina. Saka kurega kwenyu kana kurega kwavageza kana kurega kwanu, revolution ihuru kupfuura vageza, because yakatanga kare nana Comrade Tongogara. Mukavavurayira izvozvo mukapinda imi kuti muluti. Saka revolution yakakurisa iyi yakakura kupfuura chero isu, nekuti yakatomirira vana vedu nevazukuru vachaya kumashure kwedu. Saka hatingagoni kurega nekuti imarega. Mukarega nhasi kana mukapana mamiliyoni nhasi, mamiliyoni aya muchaomadla makunze kwenyika musirimo muZimbabwe. Ndini ndiri kutaura, ndini Comrade Madzana ndiri kutaura kuti be serious, kana kuti otherwise Comrade Chiwenga, we will make another new step
We will make a plan B. If the plan A has failed, we will make a plan B. Thank you very much.